Mama makade. Ndiri pangu kana makadiyo. Munonzi mai ndisane memurume. Mai muzane namo? Kumushande kupi? Kuwedza. Wedza? Makambonzwa kunonzi ku Mount St. Mary's. Ndikoko chaiko chaiko. Mount St. Mary's. Yes. St. Mary's. Are you free? Talk to me, Mama. Yes, Papa. Can I talk to you here now? Simunza maoko uti mngari. Vurai. Mafao. Upenyu wangu. Now listen to me now. Ndoda kuti mangari akuitire zvakanaka. Can we do some crazy stuff here? Can we do some crazy stuff here? Aina nsikunzwa mofa heni. Mama. Imemera kaenda kutaurira secret one. Maningo yakadi mchuya panapa. Yakati kurei. Yakakura. Pese pamaindoona maida kuti ndikuprofitei. Chokwadi munhu wa Mwari. Ndasvika pamuri murufunga kuti muri kuprofitika here kana ndobva hangu. Aiwa profitai munhu wa Mwari. Munoprofitika here? Vari kuprofitika here? Aiwa. Aikona kustika mama. Mukastika zvatopera. Handina kustika munhu wa Mwari ndiprofitei. Ndo shungu dzangu chaidzo kubva ndishuya pano. Tawana nyaza. Yeah. All right, rakaiti nzwa kuti vanoprofitika here. Mune vana vangani? Ndine 2. Mukuru anonzani? Tanyaradzwa. Ko mumwe wacho? Tawana nyashi. Zvamuri kuona zviri kuitika apa ndosaka muchiona vanhu vachistika kana ndakutaura navo zvinotorasisa. Handi mazvinzwa? Now chiregai ndingofamba hangu asi handisisade. Now listen to me mama. Ndiri kuoneswa ini zvinhu zvisina kufamba zvakanaka. Chokwadi munhu wa Mwari. Somebody say 1, 2. Mune vana vangani mama? Ndine 2. Vakomana vese. Hongu munhu wa Mwari. Imi mama namwana musikana. Handina chokwadi munhu wa Mwari. Ndinooneswa inini kana maita nhumbu munorwadziwa. Chokwadi munhu wa Mwari. Kutosvingira pakuita unge munhu wakutorwara zvakanyanyisa. Chokwadi munhu wa Mwari. Munotozodzikama nhumbu yasvika pa4 months. Exactly munhu wa Mwari. Ndo pamunotanga kudzikama. Chaizvo munhu wa Mwari. Izvo zvimuri kuzeza kuita pamuviri. Chokwadi. Muri kuti ndikaita pamuviri handizivi kuti zvinozofamba. Chokwadi munhu wa Mwari. Can I do some serious stuff here? My name is Prophet T Freddy, reporting as it is written in heaven. I report what I see, what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. Now, kana ndiri kuwedza ikoko taburuka penyu. Ndiri kuoneswa nzvimbo inenge chigonde oro chigonde something like that. Ndoko makarorwa. Ndo mumusha mandapinda. Kuna mhepo iri kusimuka but yakatarisana nemurume wenyu. Ndanetseka in the realm of the spirit. Ndaoneswa kambani but inonzi still force. Can I do some serious stuff here? Aishanda ku still force. Nokuti ndiri kuoneswa pachiita zvokudrive. Ndokubva angosiya basa. Nanhasi hazvina explanation. Angogara pamba. Haachaenda kubasa. Muri kuti mukafunga mari yaitambira. Munonetseka kuti ko zvakabva kupi. Can I do some serious stuff here? Now nyaya dzenyu dzaperera panapa mama. Thank you Jesus. Nekuti Jehovha vandiudza kuti zvapatara. Muri kundinzwa? Chokwadi munhu wa Mwari. Muri kuvanzwa here mama? Zvanzi zvapatara. Nyashangazi wanzwe kuupenyu hwenyu. Tadzinga mweya yekumusha kwemurume. Ikoko kuhwedza ikoko. Iri kunetsana naye. Awane basa rine musoro. Nemuwe muvhurirwe madhozi enyu. Pakutengesa kwamunoita. Ndizvo zvataura Jehovha.